chavakagarira mugovernment muya kuba nekuparadza nyika. Zvishoma zvavakasiya zvavakawana zviripo izvozvo ndo zvavari kupedzisa. Dumbuzenene uya kutengera vanhu mota uya. Mota dziri kutengerwa vanhu dziya haizi nyaya yekuti Dumbuzenene une mwoyo wakanaka Stereki. Aiwa, imota dziya ndedzezanu. Munozwisisa? Imota dzezanu. Dumbuzenene ari kutambiswa front because zanu iri kutengera vanhu vainoziva kuti vanhu ivavo inogona kuzovashandisa pakukambena maelection. Zanu haiitiri munhu chinhu isina kuzotarisira kuti munhu iyeye pane chaachazobhadhara nenzira yakati. Munoziva kuti mota iyaya inokwanisa kuvaka chipatara kumamisha chikatopera, kliniki chaiyo ikapera. Mota 1 D4D makliniki ekumamisha D4D inokwanisa kuvaka kana 4 or 5 mablocks echikoro. Munozwisisa? D4D iyaya inokwanisa kubhadharira vana 100 school fees kubva grade 1 kusvika form 4 iri 1 D4 vana veZimbabwe pachipamwe. Shuviro ndiyo imwe chete yekuti dai nyika yedu yazvagwa patsva, dai mutongi ari kutitonga uyu nedemo anonzi Emmerson Mnangagwa abva, nyika yagona kusungunuka. Tatambura nguva yareba nemunhu anonzi Emmerson Mnangagwa. Corruption iri mugovernment yeZanu PF inohlisa. Munyika musati mamboitika corruption yakasvika palevel rayasvika nhasi. Munhu anonzi Mnangagwa nemukadzi wake nevana vake nevese vakamukomberedza, chavakagarira mugovernment muya kuba nekuparadza nyika. Zvishoma zvavakasiya zvavakawana zviripo izvozvo ndo zvavari kupedzisa. Munondiudza imimi kuti munguva yaMugabe macivil servant, munhu ane civil servant kumba kwavo ngandipupurire, vaikora mari ma450 ma500 panguva yaMugabe. Handiti pakapinda Mnangagwa iyo zvavaripiwa mari macivil servant vari kupiwa ma200 ma250. Ndo cheichocho. Pedzezvo unotaura zvaanoda achituka vanhu, haana kana hanya nevanhu. Mitemo yake yaanongoisa ngauchi Mnangagwa is addressing the nation. Unoziva pane mutemo unoda kutoomesera vanhu, vanogara vakangoomesera vanhu. Hapana kana chinhu 1 chinoitwa naEmmerson Mnangagwa chingaikwai charerutsira vanhu. Handiti izvo zveshuwa. Kana nyika ichitongwa naMnangagwa zuva richibuda richivira inotowedzera kufa, richibuda richivira inowedzera kufa. Naizvozvo marwadzo utongwa Mnangagwa unogwadza. Ndingapa muenzaniso, munhu anopfeka size 9 opiwa size 7 zuva richipisa, ndo utongwa Mnangagwa ikoko. Kuti unenge wakapfeka bhutsi inokushinya apa zuva richipisa. Hakuna zvakadaro, hakuna mutongi akadaro. Akauraya opposition party uyu munhu anonzi Mnangagwa, akaisa opposition party yake inoichavangu opposition party. Uye anoichavangu muzanu iZanu Light. Izvo zvakazviitira kuti abe murunyararo pasina anomudzivisa, pasina anomuvhiringidza, because vana Chamisa vanenge vakuzomudza kuti kwewo wakudii manje kuparliament kuya. Iyo zvadi manje chiya chinoichavangu chidhoma kachiya chimudhori chaMnangagwa chekuti chikaitamba chotamba, chikaiuruka chouruka, chongoita zvoda Mnangagwa. Saka nyika itori opposition party so far. Handiti pane mukomana uya anonzi Chivhayo. Dumbuzenene uya kutengera vanhu mota uya. Mota dziri kutengerwa vanhu dziya haizi nyaya yekuti Dumbuzenene une mwoyo wakanaka Stereki. Aiwa, imota dziya ndedzezanu. Munozwisisa? Imota dzezanu. Dumbuzenene ari kutambiswa front because Zanu iri kutengera vanhu vainoziva kuti vanhu ivavo inogona kuzovashandisa pakukambena maelection. Zanu haiitiri munhu chinhu isina kuzotarisira kuti munhu iyeye pane chaachazobhadhara nenzira yakati neimwe nzira. Handiti sei mota dzisiri kutengerwa varombo, shirikadzi, nherera, zvirema nemapofu? Hazviiti kuti dzitengerwa vanhu ivavo because vanhu ivavo vari useless, havana vanobatsira kuZanu PF. Dai Mnangagwa ime nerudo nevanhu veZimbabwe, Zimbabwe ingadai yakanaka. Chauraya Zimbabwe icorruption, poor leadership yaMnangagwa, selfish, umpimbindoga wokuda kudla ega, ndo zvauraya nyika. Because mukatarisa maland rover aya ari kutengerwa vanhu aya, handiti
madhifodhi ari kutengerwa vanhu aya, ari kutengerwa vharazipi kana japreza, mota idzedze. Munoziva kuti mota iyaya inokwanisa kuvaka chipatara kumamisha chikatopera, kiriniki chaiyo ikapera. Mota 1 d4d iya, makiriniki kumamisha. D4d iya inokwanisa kuvaka kana 4 or 5 mablocks echikoro. Munozvizisa, D4d iya inokwanisa kubhadharira vana 100 school fees kubva grade 1 kusvika form 4 iri 1 D4d iyoyo. Saka vanodii kutorawo mari iyoyo vachibatsirawo vanotambura. Vanhu vezanu vacho vanotambura vanodi okay, veMDC vakashata, veTCC vakashata, vacho vezanu vanotambura vari kuenda kuchikoro vasina kana kupfeka bhutsu, adi kutora mari iyoyo ari kutengera vanhu madhifodhi opa vanhu vezanu vari kutambura kumamisha zvatiri kuona. Inyaya yekuti chi, munhu aripo pakuba haana kana basa nevanhu. Zviro kwazvo dai Mnangagwa aive nehanya nevanhu. Munoziva kuti nyika yedu iya inyika yakafuma ine uchine mukaka zvokutoti ingadai ichitobatsira vanhu vanotobva kune dzimwe nyika sezvaiitika munguva yaSmith, zvekuti vanhu vaibva kunana Mozambique, Zambia, Malawi vaitopinda muZimbabwe kutsvaka mabasa. Munozwisisa? Iko zvino maZimbabweans tisu taakutizira kune dzimwe nyika nenyaya yekuti corruption war hwafunya chisero. Munozwisisa? Iyo zvizvi maChina apedza nyika achichera vachiburitsa upfumi hwenyika munyika vasiri kubhadhara tax vari kuibhadhara kugovernment, kumagovernment officials, madhareza ndo ari kufonyorera mari yetax muhomwe vachidla voga. Mari yetax inofanirwa kuva ndo inofanirwa kuwanikwa ichiunza mvura, ichichenesa mvura, ichigadzirisa mapower station emagetsi, ichigadzirisa road, mishonga kuzvipatara. Mari iyo iri kudliwa navanhu vezanu. Magovernment tenders, mwana wese weZimbabwe une kodzero kuti pakabuda tenda kana aine qualification yekutora tenda iyo unokwanisa kuiwana. But matenda ese anodliwa nevanhu vezanu, especially Dumbuzenene uya anonzi Wycliffe Chivhara, ndiye oga ari kupiwa magovernment tenders. Saka vanhu ivava ngavarove pasi. Touya panyaya yeMudharageza. Mudharageza ari kutaura nyaya yekuti kana tikabvisa Mnangagwa toita transition authority. Inini ndinoti ngatibatane naMudharageza tibvise svina idzi, tibvise matsotsa. Chandafarira pamashoko aMudharageza ndechekuti transition authority is a temporary government inoiswa kuti ifanotonga nyika ichigadzirisa zvacho zvinenge zvichinetsa kuti vazowana mutungamiri wechokwadi anobva kuvanhu. Saka hapana transition authority inoitwa munyika yeZimbabwe pasina Nelson Chamisa. Munozwisisa? Ndosaka pakabigwa maelection paine Nelson Chamisa aitaura kuti ngatiitei transition authority. Government toti vanhu vezanu naChamisa kana kuti nevanhu veTCC vogadzira board rinofanira kutonga nyika. Tichigadzirisa mareforms, tichigadzirisa nyaya dzekuti munhu unorohwa kuti avhotera CCC, tichigadzirisa zvose zviri kunetsa iri transition authority. Hapana noti pangu. And then panozoenda kumaelection zvinhu zvese zvinenge zvanaka. Saka Mudharageza kana achitaura kuti transition authority hapana futi imwe nzira yakanaka yatingafamba nayo kunze kwetransition authority. Mudharageza akati vanhu muroad ngatimupei support. Ndatenda.